yangu yakamira yakadai mukoma Sly. Ndinonzi Cynthia Maponzi. Vamwe vanozivawo kuti my love it. Ukama hwandinahwo naTinashe. Tinashe ndianga ari murume wangu. Akandiroora 2004 muna Oktoba. Achindiroora. Takagara 2005 ndikaita mwana wekutanga, 2006 ndikaita umwe mwana wechitu. Zvinova zvakaita kuti vana vangu vaite kunge matwins. Takagara 2010 takabva tasiyana naTinashe mamuna August. Saka ndakasara ndine vana, zvinhu zvaimbooma, zvanga zvakaoma, handidi kunyepa. Asi ndakangoshingirira kuti vana vagone kuendawo chikoro. Ndakazowanawo basa ndikatanga kushanda kushurugwi ndikagara nevana vana vakadzidza ikoko, vachidzidza ikoko. 2019 Tinashe akazodzoka muupenyu hwangu. Zvisiri zvokuti akadzoka kuti tanga taakudanana kana kuti kudii, akangodzoka akati ashamwari wangaone vana kwenguva yakareba ende ndinoda kutenda. Zvinhu zvava zvakaomawo kwandanziri. Achitaurawo izvo neizvo raits fine, hazvina ndakangonzwisisa. Akati sezvo umwe mwana wayanga akuda kuenda kufomu 1 chindipa havo ndimbogarawo navo. Akabva ati anovalojera kumasvingo. Ndakamubvunza kuti unogara navo kupi semunhu anga asati ane mudzimai ipapo. Akati ino tinovalojera kumasvingo tichibatsirana. Raits fine. Zvakafamba seizvozvo. Takazoti tagara tagara ndobva azondipa nhamba. Akati nhamba idzi ndidzo dzemunhu ari kugara nevana. Ndikati munhu wacho ari ani? Zvikanzi ndivo mai vavo. Saka ndakabva ndapiwa nhamba dzadhuduzeri. Zvanga zvaakuitawo nyore kuti ndichida kutaura nevana ndaenda kutaurawo navo pafoni yadhudhu. Zvinova zvinhu zvisina kunge zvakaipa kana kuti chii. Ndakaenda ndichinoona vana after 1 year. Ndakasvika ndakawana vana vakagara zvakanaka. Vana vanga vachiratidza kuti vane skini iri right. Handina kumboita complain nazvo. Vana vanga vachiratidza kuti vana vakagara zvakanaka. 2020 yakapera zvakanaka. 2021 muna December vana vakazondiisira meseji yekuti mama kuno kuti akunzi hatichafani kuendawo chikoro. Ndikati kuhindava zvikanzi cheche yatiri kunamata iri kuti hatichafanirwi kuendawo chikoro. Ndikati sakaimawirirana nazvo here? Zvikanzi no, isu hatina wirirana nazvo asi deti vaakutotaura kuti hatichaiti sei, hatichafanirwi kuendawo chikoro. Saka ndakati kuvana vangu ano imi kuchikoro munoenda. Ndakabva ndataura nababa wacho ndikati ko vana vari kuti wata vachaendi kuchikoro sei? Zvanzi unofunga wandingaita benzi here kuti ndingangoregesa vana chikoro mahara? Pane zvavakufanira kutoti vadzidze. Ndikati zvakaita sei? Zvikanzi haungazvihwisisi, ndichauya ikoko ndokutsanangurira. Ndikati no, samawo uchingonditsanangurira ndiite sei? Ndizive. Saka akazoda kuzamawo nditsanangurira nyaya dzekuchechi kwavo idzodzi. Zvinova zvinhu zvandisina kunzwisisa. Ndichibva ndataura natete vavo vari kumasvingo uku. Hazvanzi yake iye Tinashe mhere, inonzi Mesi. Ndikati tete Mesi, ndoda kukutumirai mari panashe nalavu. Vaite sei? Vainde kwachivi, vainde kwachivi kunova kumusha kwangu inini. Because mataura ari kuita Tinashe handina kufara nawo. Maitira ari kuita handisi kumanzwisisa. Saka ndoda kubvisa vana paari. Akati its fine. Ndakabva ndatumira mari. Tete vasati vatombotora mari iyoyo kuti vape vana, Tinashe anga atovaka, anga ndo mazuva anga achitovaka kunyambira kwavoko. Akabva atouya akati kuvana handii kunyambira kubva kumasvingo kwavanga vari vauku vachivana dhudhu. Akabva atoti handii kunyambira, tinopedzisa kuvaka nekudidi zvibasa zvinoda kuitiwa asi munodzoka. Saka vana vanga vasingachanyatsozvitrasta. Vakatovata mwana wangu mumba achindiudza anoti sakatovata tichitaura nemudiki wacho kuti hatifanhi kuenda. Saka makiseni vakamuka plasi dhudhu anga atoudza vana kuti kwamuri kuendawo kwamuchadzoki.
munenge musisina wakama namai venyu hamuchatenderwi kutaura nevanhu vose vari kuno saka vana vanga vakutoziva chokwadi asi makuseni vaakuenda vakunzi chipindai mumota muhombe wacho anonditsanangurira kuti akatoisa bhegi rake mumota pakuzoda kupinda mumota anoti mwoyo wake wakaramba zvachose mudiki haana kumbobvira atiza akangobvuma ipapo akapinza bhegi rake mumota akaenda ari murodhi kuenda mwana uyu akandiisira meseji akati mama ndakuenda asi aishandisa foni yababa vake kureva kuti baba vake panguva dzavaidhiraivha vachienda naye iye aindititaipira ndikati kwauri kuenda ikoko panashe haudzoki mwana wangu akati ndinodzoka saka iti akatisenda meseji oti delete for all akasenda meseji oti delete for all saka ndakazange ndisingachatotauri naye asvika ikoko ndakazama kuda kufona ndakazama kuda kudii aingonzi panashe apo kubva musi waakasvika ikoko baba vacho vanga vasingachatobvumuri nditaure naye achingonzi panashe apo hapo hapo saka tagara zvemazuva iye panashe akatora foni akatikumbira foni yemukomana ainzi Isaac ikoko kwaanga ari akafonera mukoma vake afonera mukoma vake mukoma vake vakabva vandipa nhamba dziya ndakazamawo dzifona mukoma vake vakabva vapa vana tete nhamba dziya munhu wese akabva atanga kuda kufona nhamba dziya kuti timubate asi ndofunga pandakangofona inini mukomana iye akanditi panashe hapo ndobva ndazofona umwe musi wechitu akati kana ndasvika pana panashe ndichakupa ifoni isaka vana tete vake vaizamaona naba munini vake vaizamaona mukoma wake vaizamawo kufona nhamba idzodzo asi nhamba idzodzo hapana munhu akazombogona kutaura napanashe saka takagara ndokuzonzwa mukoma vacho vaakuti mama ndataura napanashe ndikati wataura naye pai zvikanzi akatsvaka nhamba dzevamwe tete vake vanonzi ravero azvanzi yababa vake futi ndofunga akatodziba mufoni mababa vake akafonera tete ravi ndobva vatipa nhamba dzake saka nhamba dziya dzaiti kana dzikamboita nhasi dzinogona kupedza kana 2 months dzisina kumboita wozongoona umwe musi ukadzifona dzoringa saka pandakazofona ini ndichitaura naye ava ari ikoko pafoni dzanga achiti ndo dzake idzodzo ndofunga ndakamufonera ruviri ndichitaura naye kudai handina kunyatsofara nevhoisi raka aingotaura zviya zviri lolo ndobva ndamuti ndobva azenge akunditaudza pawhatsapp nenhamba idzodzo saka paintaudza zvakandishamisa kuti chero achindimhorosa haati makadii mama sezvaaisingoita kudhara anongoti makadii ikoko vari sei vamwe ikoko ndikati uri kuziva kuti uri kutaura naani here zvikanzi ndiri kuziva hangu ndiritaura nemi mama ndikati saka sei usingagoni kuti makadii mama haana kupindura ipapo ndobva ndanyatsoona kuti ichokwadi saka ndakazomuti panashe unoda kudzoka kuno here ko uri kudzoka kuno here akati mama munondida here ndikati ndinokuda zvikanzi kana muchindida huyai kuno ndakapera simba nazvo mukoma ndakapera simba saka handina kuzoda kuti ndirambe ndichitaura naye musi iyoyo because ndandabatikana pandakazozama kumufonera foni yake yanga isingachatopindi kuzama kuzotaura futi naye pawhatsapp yacho izvizvi haichatopindi saka tinombozotaura naye kubva ndinombozotaura naye kubva ipapo kana mukoma vake havana kuzotaurawo naye because nhamba dzacho dzanga dzisingachatopindi saka ndakatozoona mapicture ake panga pachibudiswa mapicture evanhu vekunyapira zvinova zvinhu zvakandirwadza because mwana wangu akaonda ndakamuona papicture ndakarwadziwa because mwana wangu akaonda zvekuonda zviya apa chakazonyanya kurwadza ndechekuti mwana paakaendwa naye anga ari fomu 1 achifanira kuti aende fomu 2 akatosiya chikoro panzira zvinova zvinhu zvokuti chero nanhasi ndiri kurwadziwa kuti pachanzi papera zvenyabhira yavo iyoyi kana kuti mwana paanozopembenuka akafunga kudzoka anouya achitangira papi mwana asina kudzidza asina kuenda kuchikoro neupenyu hwatiri kurarama kudai zvinova zvinhu zviri kundirwadza nanhasi
chakazonyanya kundibata panyaya chechi muridzi wechechi yavo anoti kuvanhu hamusisina ukama hamuchatenderwi kutaura nehama dzenyu asi chakazonyanya kundibata panyaya ndechekuti ivamwe variko ikoko vanova ndo vakadhonza Tinashe Mhere kuti aende ukoko akadhonzwa nabhururu wake anonzi Ruben Mitsi wacho anotodzoka kufamily yake tinotogara pese pandinenge ndiri kuZimbabwe ndinotomuona ariko kumusha kwachivi kana achitondiona still ndirisisi vake pakukura kwedu iyeye atsvanzi yangu still anotonditisisi anototaura neni achitonditisisi hama dzake dzose kukafiwa tinotomuona ariko kumarero asi avava vakaenda vana Tinashe nemhuri yake havasisina ukama nesu saka zvinhu zvokundishamisa kuti vanonamata chirudzii vamwe uyu Ruben akavadhonza kuenda ukoko ari kudzoka kune vamwe vake asi uyu Tinashe haachakwanisi kudzoka futi Tinashe handina hangu problem nekuti adzoke kana kuti asadzoka because munhu mukuru akazvisarudzira ega asi kumwana mwana wandakakudza ndoga Tinashe wacho asipo ndokungouya ugara nevana 2 years pa 2 years dzaagara navo nevana idzodzo akutowana simba rekuudza mwana kuti ava havasisiri mai vako mwana wandakachengeta kubva paudiki hwake kusvika akura nhasiwo zvonzi handisisina ukama naye nemunhu waangoziva for 2 years chero ndimi zvinhu zvinondirwadza izvozvo ende maererano nechechi chechi zvayo vanhu tisati tanamata ngationgorere chinamato chatoda kupinda machiri tine umwe ari ukoko aipota achimbotiudza kuti panasha ari sei zviri kufamba sei asi munhu weukamawo ari ukoko haadi hake kuti tingabudisa kuti ndinhingi nokuti tingamuisa paakaoma because achiriko ikoko asi aipota achimbotiudza kuti mazo ekuti angaiti panasha azveshuwa panasha anoda kuti zaada kudzoka asi chandinoona ndechekuti mwana anomboona vamwe vanhu vachirohwa saka chero akada kuti aite movement nemaonero anoita vamwe vanhu vachirohwa hazviiti anotongodzikana aripo kuno kunorohwa munhu kana mwana akaita zvaaita kunorohwa munhu zvekuti mwana anotopesera akutya kana kugara kana kuita sei zvinhu zvose zvaanongozoita zvinhu zvinodiwa ipapo nokuti kuno kunorohwa munhu saka zvinhu zvakandirwadza zvokuti ndakasvika pakuti ndakasheya kuti ndoita sei kuti ndigonewo kutora mwana wangu takambozama kuti mapurisa asi mapurisa akandiudza kuti handiti mwana akatorwa nababa vake ikodzero dzababa kugara nemwana wavo plus imi kana muri kusouth baba vanoona mwana vari kuno kuZimbabwe vanenge vari padhuze nemwana saka haisi mhosva kuti vagare nemwana wavo chibva ndangopera simba nazvo apa taiudziwa kunzi kunorohwa munhu ende zveshuwa kunorohwa munhu kuno kuya munhu ariko aititsanangurira kuti kana muchiuya musauya muri moga munongouya mukavigwa kuno kufa mukavigwa kuno zvikashaya basi zvinova zvinhu zvakatondidzosera kana kumashure kuti ndiindeko ende taasingazivi kuti vanhu havari papi chaipo chaipo because vachitiudza mazo ekutanga munhu aitiudza ari ikoko aiti munongotora aiti chii pane nzvimbo yaitiudza asi anga asingabudisi kuti kunyabhira saka zvinhu zvaitotinetsawo kuti tizive kuti vari papi chaipo chaipo ndisaziyabuda patv hakudi masv Sly Media TV yandispota ndiri musiti ndazoona ndapa news ndakawandirwa nemaviews Sly Media TV mandichinjira angu madreams Sly Media kuchinja vision yemageto youth kuchinja life yemageto youth Kutipanzira semageto youth Kutipa gwarara mangwana rakanaka Sly, Sly Media